Murisei kwahama dzangu medweka tingangojoka but ndiri kurwadziwa ndichitaura kudai so zvakaitika ka ini ndakauya kuuk last year muna august. Ndauya kunoku last year muna august pane imwe friend, my friend got married to a friend yemurume wangu, saka vakateverawo kunoku I think 2 months or 3 months after. Saka vatevera vaigara mufesi wacho aigara chingondinetsa achibvunza kuti komurume wako ari kuya rini, komurume wako ari kuya rini. Ndichingomutsa hanzi ndawana mari yematiketsi but anytime vanouya because mavhiza avo akaita sei akabuda. Saka munhu aingoramba achingobvunza achindibvunza ombobvunza murume wangu kuti munoya rini. Saka murume wangu akazondudza kuti munhu yada kubatisa chipasel yake kuya kunoko. Ndobva ndamuti no pasel handisi kuda, usapiwe mapasels nevanhu. If munhu ada kupa pasel puwa mari womutengera zvinhu zvachona, don't accept mapasels ekusvitswa muruoko. Saka mauisira ndakazoita vanhu kumba kwangu ka ndangotenga tiketi ari manheru vachitouya mangwana makuseni. Ndobva ndangovafonera manheru yekuma10 kuti muri kutokwira machi mangwana makutouya. Zvekutoti mufesi akatomboti ko unongozongoti tipapo ipapo makuya sei. Ndikati kana mamuda kuoneka magirlfriend manje mukana matoushaya ndichitowanza paipai. Saka vakatanga kurongedza usiku kumapast 10 11 o'clock zvikutomhanya zviya zviya. Saka I've got my sister anga ari kumba kwangu ndiye wandairongedzesa zvinhu ndichimuti ndisuro chakati ndikuda chakati ndichingomuudza zvinhu 1 zvandaida kuti zviuye kunoku. So kuma12 I tried calling my husband, phone yake yanga isingadayirwi. Ndikatoti pamwe maybe vaita sei vaenda kunooneka namarwei ndikutowanza paya. Ndopaakabva azoti adzoka ndobva aritena call. Ndikati ko iwo ungosingadayire phone wangoendepi. Zvanzi ndadzika downstairs ndanotora pasochi yemufesi. Kati ko iwo ndakakuti usapiwe mapasels nevanhu, saka uri kunotorere pasel iyoyo. Zvikanzi zvinhu zvake hazvinambowanda hazviremi, we can just help, we lose nothing pakubatsirana. But atomuti but inini my instincts are telling me kuti something is wrong with those things. Dai wazvisiya tobva tatomboitsana naro munhu achitoti akana tinge taita utsinya hazvinambowanda hazviremi. Ndikati no, zvinhu izvozvo I'm just having funny feelings about those things, siya. Ndobva tatombonetsana paya. Ndopakabva ndatifonera sister yangu kati ndokumbira kuti muburitse zvinhu zvaiswa mumabhegi just now. Sister yangu ikatanga kunditsonharo akati imi tatorongedza zvinhu zvatokure. Ndikati no, zvinhu izvozvo ngazviburitswe. My sister ended up aburitsa zvinhu zvaizvo ndobva azvisiya patable. Murume wangu akaona zvinhu vakubuda mumba makuseni kuti zvinhu zvaizvo zvaburitsiwa. Ndobva vangokwira vaenda kuHarare. Vasvika kuHarare ndobva atenga the exact things zvanga zvabatisiwa nemunhu uyoyo. Ndobva aisa futi mubhegi kuti asvikopa munhu zvinhu zvake. So he told me vakuya kuti ndazongotenga kureplace zvimwe. Ndatomutsaka iwe uri kuzvinetsere zvikanzi I just feel guilty kunge ndatadza kuita sei kubatsira mumwe, rega ndingomutengera zvinhu zvake. Kati abo ani munhu angaudzwa kuti tiri kuuya aingofona achindibvunza kuti vanhu vapapi, vanhu vakrosa, vanhu vadii. Ndichimuudza feedback yese kuti vanhu vadai. Imi muripi? Ndikati handitori kuLondon ndakavamirira ndiri kutomupa feedback yese, update yezvese zviri kuitika. Vakrosa here, mapa hitro here, vadii. Ndichingomuudza kuti vakrosa. Takuya kumba aingofona madii makusvika hechichi. Ndikati tasvika pamba. Ndobva asvika ndobva auya ndobva atora zvinhu zvake. Paakavhura zvinhu zvake maive nemagaba 2 edovi nemalolipop 5. Akabva atesta dovi rari mvati waiziti maive mukomana wayo vachinja dovi ravo test yasiyana, packaging yakasiyana. Izvo vatangotasana sevanhu vaiziva zvavaita. Mvatanyarara ndobva abuda ndobva aenda. We continued tichitaura as usual, chingotaurawo hi kuri sei murusei ikoko, tichingotaurawo zvezve. He never asked anything about zvinhu zvake, but angatoona kuti zvinhu zvake zvaangabatisa zvinoita sei hazvina kuuya. Pave ne4 months family yangu yauya kunoko. Then my sister just decided kuvhura zvinhu zviya nezuro. Ndakamuti zvirase, but I don't know why akazvichengeta asina kuzvivhura. Nezuro ndopakabva rega ndimbovhura zvinhu zvinisani ndazvirasa. Mvavhura gaba redovi rekutanga, kwakuona mune chiplastic mugaba redovi chine zvinhu. Isusu we just suspected kuti MaDrugs aya, because hatizivi kuti zvii. Then vatasendera vanhu mapictures ezvinhu zvavona vakati imi MaDrugs aya kumaida kudii MaDrugs. Vatatanga kuexplainera vanhu zvinhu zvakaitika. So mugaba 1 redovi mamine MaDrugs, then mune rimwe dovi mamusina chinhu, then malolipop aya anga ari malolipop 5, 3 anga ari MaDrugs, 2 anga ari malolipop. Saka ndo zvinhu zvabatiswa munhu kuti auye nazvo kuno kuUK. Saka meaning kuti munhu aigona kutadza kubudirira kupinda nawo obviously, because nemasechero anoitwa pamaborder post ka aisa kupinda nawo. Rari jail ranga riri pachena. Vana vangu vodhipotewa. Pamwe ini ndaisvika pakudhipotewa kwa ndaitogona kusungwa ndonzi ndiri accomplice, I don't know. But being done nemunhu uri kuti is a friend,
hama dzangu ndakarwadziwa. Then I sent the picture yezvinhu zvake munhu yaya. Ndobva ndamuti ndakamupsendera picture. Ndobva ndati, does this looks familiar? Ndobva nditi, oh, what's that? Ndobva ndamufonera back. Pandakamufonera akabva nditi, I'm driving, I can't talk to you right now. Ndobva akata. The whole day he never called back. Ndobva ndamusendera message manheru ndikabva ndamuti, are you still driving? Ndobva nditi 15 minutes. 15 minutes dzakapfuura, 30, 45 minutes. Ndobva ndamutry kumufonera futi, he didn't pick my call. Ndopakabva ndisendera message chikanzi, I'm doing a bit of errands, I'll call you back. Ndasvika kumba, he never called kusvika tarara. Makuseni ndobva ndamusendera message ndikati good morning. Ndopabva andifonera back. Angotanga nekuti, wati zvinhu zvakaonekwa muzvinhu zvangu? Ndikati no, I didn't say that. Ndati, does this packaging looks familiar to you? Zvanzi ndozviziva zvinhu zvangu. Ndikati saka kana zviri zvinhu zvako zvakafamba sei? Zvanzi mungatondiudza imimi kuti zvinhu izvozvo zvaenda apo zvaikoko sei? Ndikati mina ndichikuudza chokwadi, dovi rako harina kurongedzwa, rakasiyiwa kumba kwangu. Takarongedza rimwe dovi risiri rako, ende taida kuona kuti iwewo uchareacta sei, but you decided to be quiet. Zvikanzi at least kana vakayambuka zviri bho, kana pasina anything chiri bad, I'm really sorry I didn't tell him kuti mune zvinhu, but ndaida kungochanisa kuti ndione kuti zvinhu zvangu zvinouya here. Ndikati uchichanisa uchitesta mumwe munhu, zvichiuya nemumwe munhu wakadi kuuya nazvo wega pawakauya iwewe. Saka ari kungoti I'm sorry, izvino zvandisendera message kuti anzi can I come to your house titaurira. Ini kumba kwangu handinoda kumuona because handizivi kuti auya akaplanta zvinhu mumba mangu here. Handinoda kumuona kana ndemiwo kuita rudzi kwemunhu akadai. Ende munhu wacho vanhu vakawanda vari muno mugrupu munotomuziva munhu wemugweru, anotori popular mugweru zvisingaiti munhu iyeye. Ndiri kurwadziwa ende I'm in pieces. Muso mangu ndiri kungoona jeri. Ndorandiri kungoona jeri chete. Ende jeri rinenge rakanyorwa kunzi drug. Munhu anga achiita drug kupinda nemadrugs zviri illegal. Kana ndimiwo munhu akadai unoita sei naye? Apa you calling that person a friend?